Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda nasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor, kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinotenda uri kuraya tinaye nhasi nemusoro wenyaya unoti vakachenjera part 2. Chidzidzo ichi tiri kuchiwana pana Daniel 12 verse ya 3 pastor. Takungokokota kupendera bhuku raDaniel. Alright. Pane pfungwa inoramba ichitsimbidzirwa inokurudzira. Endai pana Daniel 12 verse ya 3. Daniel 12 verse ndeya 3. Yes. Vakachenjera vachapenya sokupenya kokudenga, uye vanodzorera vazhinji kukururama vachapenya senyeredzi nokusingaperi-peri. Vanhu vakachenjera vachabatikana nekudzorera vakawanda mukururama. Mhedzisiro yacho vachapenya vari kumusoro kudenga. Vanenge vaine nyembe all over them dzinoratidza vanhu vakauya kuna Mwari kuburikidza nekushingaira kwavo. Saka ndo maguma ari kuburitswa kune vakachenjera, vanhu pastor vari kushingaira kuti vamwe vauye mukururama. Toshandisa mavara api kuti vanodzorera vamwe mukururama? Tsvaga imwe language. Kururama kunowanikwa mumunhu atenda muna Jesu. Yes. Because kana atenda anoregererwa zvakaipa zvake, ochibetserwa kuramba achirarama zvinodiwa naMwari. Saka kudzora munhu kuti auye muchimiro ichocho zvinotoitika kuburikidza nekuparidza kana kuti kudzidzisa shoko raMwari. Thank you. Saka kana munhu uchinzi wadzora munhu kuti wanomudzidzisa, wanomuparidzira zvaJesu akauya. Saka Daniel pairi kutaura nyaya iyi yekuti vanodzora vakawanda mukururama, iri kungoitaura kunge nyaya mufundisi. Nechirungu ndingangoti zviri passive, zvakaneta. Okay. But nyaya iyoyo Jesu achiitaura pana Mateo 28 hainoite sekunge kanyaya kakaneta ba. Okay. Inonobuda yaane simba. Alright. Endai pana Mateo 28 munzwe. Matthew 28. Verse 18 to 20. Matthew 28 verse ya 18. Ipapo Jesu akasvika akataura kwavari akati, ndakapiwa simba rose kudenga napanyika. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba neroMwanakomana neroMweya Mutsvene. Muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Ndo mashoko ekupedzisira aJesu mubhuku raMateo pastor. Akabva atenda kudenga. Alright. Zvekuti dai tiri kutaura nezvatajaira kuti muri kuti vakaenda dai ari munhu honzi vakatoenda hatizoti vanodzoka rii, honzi vakasiya vati. Unenge uchida kuedza kutsvaga mashoko ekupedzisira anenge ataurwa nemunhu. Saka ndakukubvunza imimi, Jesu akaenda kudenga here pastor? Akaenda kudenga. Vakasiya vati.
akasiya ati endai munodzidzisa vamwe nezveruponeso. Ndo mashoko ekupedzisira aJesu. Inonzi Great Commission. Right. Kutumwa kukuru kwesangano naJesu. Ndo muri kuona zvasiyana naDaniel Mbichana. Daniel enge chingoti vanodzorera vamwe mukururama vachapenya sezuva. Okay. But kuno kumanje iri kutonzi endai mupasi rese. Ikomandi. Iri kutoya iri command. Saka toda kuti tiongorore muchidzidzo chino ichi pastor. Why vanhu vachifana kuenda? Ndatemtwa kuda isaka churungu. Ndaida kuti why evangelism? Okay, kuti nemhaka yevanhu vachifanira kuenda kunoparidza vhangeri. Ndo zvatoda kutoona because kutumwa kutakuona itori command. Saka hande pana Romans 10. Ndima yacho yakareba munoerenga kubva verse 13 kusvika pa 17. Romans 10. Varoma 10. Verse 13 mosvika pa verse 17. Romans 10 verse ya 13. Nokuti ani nani unodana kuzita raShe uchaponeswa. Zvino vachagodana seiko kuna iye wavasina kutenda kwaari? Vachatenda seiko kuna iye wavasina kunzwa? Vachanzwa seiko kana kusino muparidzi? Vachaparidza seiko kana vasingatumwi? Sezvo zvakanyorwa zvichinzi dzakanaka sei tsoka dzavanouya namashoko omufaro ezvinhu zvakanaka. Asi vose havana kuteerera mashoko omufaro. Nokuti Isaya unoti, Ishe ndianiko akatenda zvatakaparidza? Naizvozvo kutenda kunouya nokunzwa. Nokunzwa kunouya neshoko raKristu. Asi ndinoti, havana kunzwa here? Hongo zviro kwazvo. Inzwi ravo rakabuda kunyika yose, namashoko avo kumigumo yenyika. Toda kutenda mufundisi. Bible riri kuti munyika yatiri ino planet Earth inoi mune vanhu vari muzvimiro zvakasiyana nezvitendero zvakasiyana. Vamwe havatodi kunzwa zvaMwari, vamwe vanoenda kumachechi, vamwe religion yavo haizi Christianity nechekuita naChrist, vamwe maMuslim, vamwe vanoita Hinduism, vamwe vanotenda mumidzimu nemashai. Mukusiyana kwavo kwese pari kunzi asi kana taakutaura nyaya yekuponeswa kwavo pane zita rimwe chete chete rinoita kuti vaponeswe. Saka rati ani nani anodana kuzita raShe achaponeswa. Okay. Riri kureva kuti Mwari akatomirira vanhu vari muzvimiro zvese izvi kuti vauye pazita rimwe chete rinoponesa raJesu. Maybe katibva tati pastor, nyaya yekuponeswa haina kuita sedenga remba yekuti dzimwe nhungo dzinobva nekuko dzonosangana kudenga kuti uyu ari kudeedza Mwari nemaitiro aya, uyu nemaitiro aya, pakupedzisira mese muchasvika. Bhaibheri raisa pachena kuti kune zita rimwe chete. Tinogona kuda kuti zviri kundiitira ndo zvinondiitira ekutaura edu zvichienderana nemamabhenefits auri kuwana. But kana takutaura nyaya yeupenyu husingaperi yekuenda kudenga izita one raJesu. Saka pabva paita mubvunzo manje. Zvikanzi saka vanhu vanodana sei zita raJesu ivo vasina avaudza nezvake? Because tikutika vamwe vachiri kumashari, vamwe vane zvimwe zvitendero. Zvino kana zita iri rakakosha kudaro, vanhu vanoridana sei kutenda mariri pasina avaudza? Saka kureva kuti vanofanira kutotanga vanzwa nezvake. Zvikanzi alright, vanonzwa nezvake sei Jesu wacho kusina aparidza? Saka kunotoda kuparidzwa. Kunoda futi kuparidzwa. Zvikanzi alright, vanhu vanoparidza sei kusina avatuma? Ndopa yazoti dzakanaka sei tsoka dzaanouya nemashoko emufaro. Saka pekutumaka ndo pari kunzi naMwari endai naizvozvo. Saka kwekutuma kuri covered pastor. Kuri kutonetsa iprocess itakuenda mberi. Zvekuti mibvunzo yese yabvunzwa navaroma iya yekuda kutiza basa iya yekuti togodana sei zita raJesu tisina kumborinzwa. Jesu ari kuti alright, tinogorinzwa sei kusina aparidza? Jesu obva ati alright, vanoparidza sei kusina avatuma? Saka pekutuma ndo pataverenga kuna Mateo. Mwari ari kutotuma munhu wese kuti pasazoite maexcuse aya pastor. Pari kunzi ani nani taurai, pari kurehwa ana apa futi. Ndamboedza kungotsanangura
ani nani zvinongoreva kuti munhu wese pastor. Munhu wese. Zvisinei nekwauri kubva nako nekwawakambenge uri. Tine mienzaniso here mubhaibheri ingade kuratidza kuti ani nani iri kureva munhu wese. I think imwe chapter yatingade kukurudzira vateereri kunoverenga iHebrews 11. Alright, vaHebheru 11. Because kunotaurwa zvana Rakabi. Rakabi chifeve. Chepajeriko. Atori pamagambo ekutenda. Kunotaurwa zvana Samson. Nemisikanzwa yese yaakaita iyayi. Right. Asi akazoponeswa. Right. Kuna ana David. Vaive mhondi. Nezvaakaita zvese zvinonyadzisa zviya asi akazotendeuka akauya. Saka nazvichinzi ani nani, ende chero mubhaibheri mukaenda kuna Ruka, Jesu ari pamuchinjikwa chaipo kuratidza kuti vanokwana chero mbavha nemakororo. Uye akati amundirangarirewo muushe hwenyu. Zvirati kana zvichinzi ani nani hazvinei nekwauri nezvawakamboita. Saka zviri kunobuda pastaka kuani nani kuri covered because zvimiro zvacho zviri panyika. Kuri kunonetsa ndekwekuti ari kuuya kunana ani nani ndiani ari kuenda kune vanhu vacho kunovaparidzira. Saka chidzidzo chedu pachiri kuti vakachenjera vachadzorera vakawanda mukururama. Tiri kuda kutoti vanhu vaende kumapoka ese vana muzvimiro izvi. Vanoenda vaine vhangeri ripi? Mateo 24 vhesi ya14. Mateo 24 verse 14. Evhangeri iyi youshe ichaparidzirwa munyika dzose, chive chapupu kumarudzi ose, ipapo kuguma kuchasvika. Chekutanga chiri kutaurwa vateereri ndechekuti nyika yatiri kurarama inoyi ine marwadzo. Michato iri kutambudza vamwe, vana havasi kuteerera, ikonomi hadzisi kufamba zvakanaka, manatural disasters, zvirwere. Nyika ino ine matambudzo akawanda. But paverenga mufundisi zviri kunoratidza kuti nyika ino haisi kuzoguma, matambudziko aya haasi kuzoguma unless Jesu auya. But Jesu wacho haasi kuzouya kana vanhu vese vari muzvimiro izvi vasati vasvikirwa nevhangeri. Saka nekumwe kutaura tinotori nepati yatinogona kuita yekukurumidzisa kuuya kwaJesu kuti asikomisa matambudziko atinawo panyika. Nekupinza vanhu muupenyu usingaperi. Ameno manzwa matauro andikuita. Ndiri kunyatsoanzwa mufundisi. Kana ndakubatai zvakanaka. Yes. Kuti panyika panapa panofanira kuti pagumiswe uipi hwese huripo. Right. Nemazita awo. Izvozvo zvinogoneka bedzi pakuuya kwaJesu. Asi Jesu kuti auye anomirira kuti vhangeri ritange raenda kuvanhu vese, kunyika dzese. Kureva kuti ari kumirira kuti isu vakarinzwa titange tariendesa. Ndo zvinozoita kuti iye achiuya. Hatisuda kuvhura mavhesi, ndoda kuti mungopindura kuti hongu kana kwete. Matauriro aMateo haisi excuse here yekuda kungoratidza kuti saka nyika yacho haigume. Because kuna vamwe vafanira kuteerera vanobva kuti is it possible kuti munhu wese achasvikirwa? Because vanhu vese vakasvikirwa, vamwe vari kuzvarwa nhasika. Is it possible kana kuti matauriro bedzi kungoti zvicharamba zvakadaro nyika haisi kuguma? Ingopindurai muchidimbu tifambe nechidzidzo. Kuve possible munhu waMwari zviri possible. Thank you. Ndopandaida kuti mutaure tichazozvikurukura imwe nguva, because kune mwana anobva unonga afunga stereki kuti zvinoita here kuti vanhu vasvikirwe. Zvinonyatsoitika tikabvuma kutumwa pabasa. Panzi ivhangeri yeushe ndeipi yacho pastor? Ivhangeri fanika inobuda pana zvakazarurwa 14. Endai ipapo verse 6 kusvika pa12. Zvakazarurwa 14 vhesi ya6. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga, ane ivhangeri isingaperi, kuti aiparidzire vanogara panyika namarudzi ose, nendudzi dzose, nendimi dzose, navanhu vose. Akati neinzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Ipapo mumwe mutumwa akatevera achiti, rawa rawa Bhabhironi, guta guru, rakanwisa marudzi ose waini yokutsamwa kwoupombwe hwaro. Ipapo mumwe mutumwa wechitatu akatevera akati neinzwi guru, kana munhu akanamata chikara nomufananidzo wacho nokugamuchira chiratidzo pauma yake kana paruoko rwake, naiye uchanwawo waini yokutsamwa kwaMwari yakadirwa isina kuvhenganiswa mumukombe wehasha dzake. Uchatambudzwa mumoto nesuferi pamberi pavatumwa vatsvene napamberi pegwayana.
Utsi hwokutambudzika kwavo hunokwira nokusingaperi-peri. Havane zororo masikati nousiku, ivo vanonamata chikara nomufananidzo wacho, nounogamuchira chiratidzo chezita racho. Ndipo pano kutsungirira kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nokutenda kwaJesu. Zvimwe zvamaverenga mufundisi toda kusvikozvitsanangura tanzwa kambo. Okay. But zvabuda apa pari kuonekwa ngirozi 3. Right. Uri munongedzo wemafambiro ari kuita shoko mazuva ano ekupedzisira. Sezvinoita ngirozi kana chinhu chingangodaro chichibhururuka mudenga kuti chinoonekwa nevanhu. Mwari ari kupa munongedzo wekuti mafambiro achaita vhangeri mazuva ano ekupedzisira zvichaita kuti vanhu vese varinzwe. Okay. Saka padzanga dziri kubhururuka paya kufamba kwevhangeri pasta zvekuti ndimai vatendi vanoidedza kuti 3 angels message. Zvii zvanga zvichibuda ipapo vanhu vari kukurudzirwa kuti ngavatye Mwari. Right. Ndobva vakurudzirwa kuti vanamata akasika. Ndobva vakurudzirwa kuti vape mbiri kuna Mwari. Ndobva vakurudzirwa kunzi vabude mubhabhironi. Okay. Ndo shoko remazuva ano iri pasi pari kunzi naMwari endai naizvozvo. Panzi naMateu ivhangeri yeushe. Ndo vhangeri yacho iyi ndo samari yezvinhu zviri kufanira kunoudzwa vanhu vari muzvimiro zvakasiyana zviri munyika. Ndoda kuti taura henyu tisatanzwa kambo. Pari kunzi vhangeri yeushe ndo inozononzi kuna zvakazarurwa namatai iye ishe uyu, iye ishe mupei mbiri nekuti achatonga. Right. Ndizvozvo. Then namatai akasika. Ivhangeri rinonodzidzisa kuti kunofanira kungonamatwa Mwari akasika chete, chero vanhu vachinamata zvakasiyana siyana. Alright. Vanhu muchimiro chanhasi vhangeri rinonoadresa vanhu vari muzvimiro zvanhasi kuti vauye mukururama. Remember chidzidzo chedu chiri kunzi vateereri vakachenjera. Daniel 12:3 yati vakachenjera vachaita kuti vakawanda vauye mukururama. Saka tikacherechedza matauriro aita vhangeri rinonoburitsa vanhu kusiri kudiwa naMwari vouya muukama naMwari. Mirai tisikosuzukidza ipapa timbonzwa kambo. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro pamsana popemudza wake ndichagara kumushako ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndichamuona mambo wangu ndoita mutemo wake achiri kunditungamira dakara kumusha kwake ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake chiripo chiremba kudenga
chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika kumusha wake wotenzi. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake, ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu vakachenjera part 2. Matthew 24 verse 14 yati vhangeri yeushe inofana kusvika kuvanhu vese, but inonzi 3 angels messages iri pana Revelation 14 verse 6 kusvika pa12 iri kuratidza ichiputira message iri kunzi naMwari, go ye therefore. Mumazuva ano imeseji ipi iri kufana kuenda? Ndo meseji inowanikwa pashoko rengirozi 3 dzepana zvakazarwa 14 verse 6 kusvika pa12. Pastor, meseji yaya tange tambopataura. Iri kutanga ichiti ityai Mwari, mumurumbidzei nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Zviri kurevei? Kuna Mateo 24 kwanzi vhangeri roushe. Saka ushe hwaKristu, right, nekuti ndishe chokwadi. Saka kana achinzi mumutye, hakuna ishe anotonga asina mirayiro, asina bumbiro remutemo. Hakuna. Saka kumutya kuchengeta mirayiro yake, alright, kurarama nekufamba sezvaanoda, zvaanorayira, ndokumutya. Ndobva pabva panzi namatai akasika. Pangangodaro paine challenge here iriko mazuva ano? Ndo message iri kutonzi iendwe nayo nevana vaMwari nevateereri vachidzidzisawo vamwe. Vanhu manamatiro avo, vanhu vari kunamata zvakasiyana siyana. Asi sezvatambonzwa muchikamu chakapfuura kuti kunongoone zita 1 rinoponesa, ndo raJesu. Saka vanhu vari kutokokwa kunze kana maakuda kunamata muri right, kana muine shungu dzekunamata, asi munonamata ani, munonamata chii, zvinozoita kuti muwane ruponeso. Muite ruponeso. Chimwe chataurwa chanzi murumbidzei, give glory to him. Kurumbidza, to give glory. Bhaibheri kana richidaro harisi kureya kuti gadzirai nziyo dzinongoti we give glory to you, tinokurumbidzai. Aiwa, dudziro inobuda mubhaibheri mukakwanisa kunoverenga pana vaKorinde chapter 10 verse 31. MwaKorinde okutanga inototi, naizvozvo kana muchidya, kana muchinwa, kana muchiita chinhu chipi nechipi, itai kuti Mwari arumbidzwe, itai kuti muglorify zita raMwari. Kureva kuti kakararamiro kari kukokwa vanhu kuti vaite, kubvira pamadyiro avo, manwiro avo, mapfekero avo. Wamwana waMwari haungotaure kuti it's my body. Ndozviri kunzi pakuita zvinoenderana neshoko raMwari uri kurumbidza Mwari. Pekupedzisira ndobva panzi budai muBhabhironi. Kuti chii pastor? Bhabhironi, sekudzidza kwatakamboita kumashure, yes, chimiro chiri munyaya dzekunamata. Kunamata kunodaidzwa kunzi Bhabhironi muchiprofita, kunamata kunosanganisa chokwadi chaMwari nenhema, zvese zvoendesiwa kuvanhu. Saka Mwari kana achiti budai muBhabhironi, kana kuti achitaura nezvekuti ndaona Bhabhironi raputsika, kuri kurehwa kunzi pane chimiro chekunamata chiri kuzanganisa chokwadi
nenhema. Saka chimiro ichocho zvofanira kuti vanhu vadzidziswe kuti kana maakunamata chokwadi ndechichi. Saka mukuti chimiro ichi chakaputsika pamberi paMwari. Iko chimiro chakadaro kuputsika kwechinamato. Kuputsika. Zvakafanira kuti ukanzwa kuti mudhara yakaputsika. Havasi kureva kudonha kwekugumburwa nedombo. Vari kureva kuti anga ine chimwe chimiro but chaaenda. Saka chinamato chekuti chimiro chachoka chinonzi chinamato chaicho chiri apa pamusoro but chaapo ichi chakaderera hachigamuchirike pamberi paMwari. Saka ndo meseji iri kufanira kuenda. Ari kufanira kuendesa imbodzokorai Pastor Diani. Ari kufanira kuendesa munhu wese ane chidimbu chaakanzwa chedzidziso dzaMwari, ane chaanotoziva ichocho, zvisinei kuti chaunoziva iwe zvingave zvishoma pana nebha yako, uri kunzi uende kune umwe asina kuzvinzwa izvozvo. Nyaya iyi pastor inodzokororwa naMwari. Endai pana zvakazarwa 18 verengai vhesi 1 kusvika pa5. Zvakazarwa 18 vhesi ya1. Shure kwaizvozvi ndakaona mumwe mutumwa achiburuka kudenga aine simba guru, nyika ikavhenekerwa nokubwinya kwake. Akadanidzira nenzwi guru achiti, rawa rawa Bhabhironi, guta guru, yava nzvimbo munogara mweya yakaipa, nenhare yemweya yose ine tsvina, nenhare yeshiri dzose dzine tsvina dzinovingwa. Nokuti marudzi ose akawa newaini yokutsamwa kwoupombwe hwaro, namadzimambo enyika akaita upombwe naro, navatengesi venyika vakafuma nesimba rokuzvirasha kwaro. Zvino ndakanzwa rimwe izwi rinobva kudenga richiti, budai mariri vanhu vangu, kuti murege kuwadzana naro pazvivi zvaro, mugorega kupiwa madambudziko aro, nokuti zvivi zvaro zvasvika kudenga. Mwari warangarira zvisakarurama zvaro. Panyaya yeBhabhironi pari kuramba pachidzokorora. Chimiro ichi hachisi kufadza Mwari pastor. Zvakadaro zvekuti tichitarisa manyorerwo eBhaibheri, Mwari ari kuita kunge awedzera imwe simba pakutaurwa kwemeseji. Ndoda kuti mubate chinhu ichi pastor. Vanhu vanonamata but iri kuita kunge yaakonseni yaMwari. Pataverenga zveBhabhironi, hongu arida kuti vasiri kunamata vauye, but zviri kuita kunge Mwari arealiza kuti vari kunamata asi vachinamata zvakapesa. Ndosaka pari kunzi budai mukunamata kwakadaro. Mwari haasi kuita kunge ari kuti uyai mundinamatewo. Ari kuita kunge zvinonzi ari kuzviziva kuti vanhu vari kufunga kuti vari kumunamata, but ari kutoona kuti zviri kufunga vanhu nemaonero edenga zvakasiyana. Saka pari kunzi pakaonekwa imwe ngirozi ine simba guru, nyika ikavhenekerwa. Munongedzo wekuti pane vhangeri mazuva ano ekupedzisira pastor richafamba richanzikwa nevanhu. Pari kunzi kuvheneka kune kwakuti kudii? Kuvheneka panzi nyika yese ikavhenekerwa kuti munhu kana agashira vhangeri mumashoko aJesu anonzi abva murima aenda muchiedza. Saka kusvika kwevhangeri zvinotoredzerwa sekuvhenekerwa kunoitwa nyika, kuti vanhu vaziva chokwadi nezvinofanira kuitwa. Magona kupindura. Ndanjifunga kuti muchabva matora mukana wokupindura mubvunzo wandambokubvunza iwewe kuti is it possible kuti vanhu vese vachasvikirwa nevhangeri? Ari mapabataka. Vhesi rabva rati nyika yese ichavhenekerwa. Munhu chaangatozoita kuramba light but rasvika. Because Bible riri so clear kuti nyika yese nemakona ese pastor. Munoziva pandinomboimagina vhesi ndinombofunga kumusha kwedu kune kwekutotika tineitoziva kuti vekuseri kwegomoko vanosikokwirira bhazi kwedu, zvekuti tinenge tichitoona kunge vari kumakona vari kuseri. Unenge uchifunga kuti vari kukona kwaurega, but vhesi iri kuedza kureva kuti kungatadze kusvika bhazi, asi kana iri nyaya yeshoko ichasvikira munhu wese. Toda kuti tione pari kunzi budai mavari vanhu vangu. Pastor, ipapo kapo ndiri kuona kunge Mwari ambokurura bhachi reumwari hwembiri. Ari kuita kunge ari kuhwarara kuvanhu kuti ndokumbirawo vanhu vangu budai pano pakadai apa. Because pari kuita kunge pane kuchema pastor kuti Mwari ari kuti pamuri panokuwadzisa. Ndaiverenga imwe nyaya kuAsia. Asia vanonyanya kurarama nekurima raisi.
nzvimbo dzavo dzinenge dzine kune unyoro. Alright. Kune unyoro, vamwe vanoti kumatoro nezvimwe zvakadaro. Saka musi uyu pane mumwe muchinda anga akatocheka raisi yake atoitakura nengoro, dzimba dzine dziri kwakakwirira kuitira mafashama, mafladzi, nyanza painomboregedzera mvura vanhu vasakuware. Saka vanovakira dzimba kumakomo kwakakwirira, but minda vanoda kuti irambe iri ikoko kune unyoro kunoya mvura. Saka ari kumba, raisi rake rakatoiswa mungoro riri kuoma rachekwa. Akaona kuchuya tsunami, toti tsunami idutu, kuti unenge uchiona nyanza iri kureka, but woona kuti yagadzira gomo remvura wave riri kuya, but richiri kure, unogona kutoriona riri almost kana 8 kilometers away, kuti kuri kuya gomo remvura rinogona kusvodira panyika yobva yonyudza. Saka vanhu vemuvhileji vangu varitori kuminda kwekuti dutu riya rikauya vese vaiswonyudzwa voparara vofa. Saka akanyatsoona kuti ndimhanye ndinovaudza time handina, ndikadeedzera havazvinzwe. But the issue was agent and iri nyaya yakakosha. Unoziva kuti pandaiverenga nyaya yemuchinda ye, munoziva kuti akaita sei? Akatora machisi ndobva anopisa hozi yake bhani rese reraisi yakaoma yatokohwewa inge yakachekwa kwakupisa bhani rese ndobva raririma moto. Richibvira kudaro vanhu vangu vari kuzasi vaya kuminda ndobva vaona moto. Vese ndokubva vamhanya vachiti handei tinodzimura chii moto, hameno mwana atamba nemoto. Saka pavakamhanya vachisvika moto uchiririma, vakutosvika ndobva vaona muridzi akatopeta maoko. Vachisvika vachikwidza gomo, vachisvika kudai, muridzi uya ndobva avanongedzera zvikanzi tarirai kwamabva. Kufunga kwenyu vakaonei pastor? vachiona mvura iyaya ichisvika kwavanga vari ichinyudza. Saka vakazorealiza kuti apisa raisi rake nekuwanda kwaro kuti atinunure, tigone kutiza njodzi yenge ichiuya. Saka pandaiverenga apa ndozviri kuita Mwari kuti kune vanhu vari kufunga kuti pavari pari safe munyaya dzekunamata. Mwari ari kuti aiwa, pane kuzanganisa, budai endai pariko. Saka ndiri kuti meseji yemazuva ano patiri kupindura mubvunzo wekuti why evangelism. Evangelism iri kufanira kuitwa pastor, because kune vanhu vakatyokera nemwoyo wese pari wrong. Amenoisaiwo mumashoko enyu. Kune vanhu vari so serious vakatyokera pastor but Mwari achiti budai, hapasi kundifadza ipapo. Hapangogumire nekusamufadza chete, asi pane njodzi kune vari kurarama saizvozvo. Toda kutenda. Anyway, kunyangwe Mwari ari kuchema kudai, havazi vese vanogashira. Pakadaro panoitwa sei? Endai pana Ezekiel 33 verse 8 to 9. Ezekiel 33 verse 8 to 9. Verse ya 8. Kana ini ndikati kuno wakaipa, iwe munhu wakaipa uchafa zviro kwazvo. Iwe ukasataura kuti unyevere munhu wakaipa panzira yake, munhu iyeye wakaipa achafa nokuda kwezvakaipa zvake, asi ropa rake ndicharivhunza paruoko rwako. Asi kana ukanyevera wakaipa pamusoro penzira yake, uchiti atendeuke pairi, akasatendeuka panzira yake, iye uchafa nokuda kwezvakaipa zvake, asi iwe warwira ahako mweya wako. Panoendwa napo vhangeri vamwe vanobva varamba, musakuhunike nazvo. Hanzi mukuramba kwavo iwewe unenge warwira upenyu hwako, kureva kuti zvinotobatsira kuponeswa kwako. Bhuku iri rinogona kukunetsai kuri 1, asi ndairiverenga. Ivolume 2 yebhuku rinonzi Testimonies, papage 54 ne55. Bhuku iro rinotinetsei haro kuwana. Rinoti iro, paunoenda nevhangeri, munhu anganzwa vhangeri dai kuri kwekuti anenge ari gashira, mikomborero inenge yagadzirwa naMwari kuti izopiwa munhu iyeye kana ari gashira, akaramba vhangeri, mikomborero iyoyo inodzoswa pauri iwewe angaenda nevhangeri. Saka manzwa Ezekiel ichiti vakarambavo, it's not a problem. Iwewe warwira mweya wako, zvinokubatsira kuti uponeswe, Mwari anokukomborera. Muri kuti kutsanangura kwamava muchiita, yes, munhu akaenda nevhangeri, yes pastor, kusaenda naro, munhu akafira muchitema chake imhosva pamberi paMwari, yes, iwe wanga uchizviziva, right.
kuendawo naro kunodzidzisa munhu akazoramba haisisiri mhosva kwauri, asi zvanzi izvo Mwari anotora zvikomborero zvanga zvifanira kuenda kumunhu iye dai atenda. Sezvinongoita vana vaMwari vanenge vatenda, pane mablessings anoenda kwavari. Yes. Saka kana kwakuine zvikomborero zvazvakanyorwa naMwari kuti uyu kana atenda uyu ndichamuitira chekuti nechekuti, Mwari anotora zvikomborero zviya zvarambwa nekuramba kwake kutendeuka, Yes. oisa muumwe mako iwo wanga waenda nevhangeri. Yes. Ichi chikodzero chakanaka chekuti tiende Nei vanhu nevhangeri. vaMwari, muri kuona kuti Mwari akanaka ka. Hatisimukei tiende. Vakachenjera vachakokera vanhu vakawanda mukururama. Ndoda kuti muverenge John 4 verse 35 to 38. Tombonzwa kambo. John 4 verse 35 kusvikira pa 38. Ko imi hamuti kwasara mwedzi mina kucheka kwasvika? Tarirai, ini ndinoti kwamuri, simudzai meso enyu, onai minda kuti yatoibvira kucheka. Unocheka unopuwa mubayiro, unounganidza zvibereko muupenyu husingapere, kuti unokusha nounocheka vafare vose. Nokuti shumo ndeyazvokwadi inoti, mumwe unokusha mumwe achicheka. Ndakakutumai kundocheka zvamusakabatira, vamwe vakabata, zvino imi mapinda pane zvavakabatira ivo. Toda kutenda tiri muchidzidzo vakachenjera part 2. Regai timbonzwa kambo, tichauya tosikotaura zvataurwa netsamba yaJohn yaverengwa namufundisi. Rambai muri pachirongwa. Rimwe zuva tichaenda kumusha wembiri, takapfeka nguo chena nekorona chene, tichakwira takananga kudenga kopenya, tonoimba nengirozi tese. Toimba haleluya, Isu torumbiza Yesu zitara Yesu torumbiza toimbira tawedenga irenga rumbidzwe nekusinga peri haleluya. Tichafara kumuona mununuri wedu, nemavanga emawoko nepfumbo padivi, tichaziva nezverudo rwakatinunura, toruimba nekusinga peri. Torumbiza toimba haleluya, Isu torumbiza Yesu zitara Yesu torumbiza toimbira tawedenga irenga rumbidzwe nekusinga peri haleluya. Hama yangu gadzirira kusangana naShe, zviratidzo zvotiudza iye ave pedyo, ndizvo tigozorumbidza iye muponesi, kana tamugamuchira nasi. Torumbidza toimba haleluya, Isu torumbidza Yesu zitara Yesu torumbidza toimbira tawedenga iyenga rumbidzwe nekusinga peri haleluya. Tuimba haleluya, Isu tokudza zita rake, torumbidza wedenga iyenga rumbidzwe nekusinga peri haleluya. Tuimba haleluya, Isu
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu vakachenjera pati 2. Pana John chapter 4 papedzisira kuverengwa namufundisi kubva verse 35 to 38 panga pachibuda pfungwa inyaya inotaura mukadzi uya weSamaria ari kuuya nevanhu patsime vakawanda. Saka Jesu paaiona vanhu akatoti, tarirai muone minda yatoibva. Saka anga akufananidza nezvinoita vanhu vachirima, kuti vakarima kazhinji after 4 months vaakutokohwa. Saka chekutanga ipapo Jesu aitoburitsa kuti nyaya yekufamba kwevhangeri ine time yainofanira kuitwa nayo. Okay. But kuti aibva aisa pachena kuti taapa nguva ipi yevhangeri, akabva ati instead yekuti imimi pamunodyara moti momirira 4 months mozokohwa, iye akabva atoti aiwa isusu minda yedu yagara yakatoibva. It's so urgent nyaya yevhangeri pastor. Haidi kuti tiitore sekunge zvinonzi aiwa vanhu agara vanongoparidzirana mumachechi, pastor ningi vozongofa kouyo mufundisi ningi vamwe vachizvarwa sekunge iri kungodaro. Mwari ada kuburitsa kuti nyaya iyi ine time frame. Okay. But patime frame yacho taakumapeto. Nguva dzatopera vanhu ngavachiuya pabasa. Saka pachidzidzo ichi pastor tauda kumboona hande kuna mabasa 1 vhesi ya6 kusvika pana 8. Mabasa 1 verse 6 to 8. Zvinevo vakati vaungana vakamubvunza vachiti, Ishe modzosera ushe kuna vaIsraeri nenguva iyo here? Akati kwavari, hazvina kufanira kuti muzive nguva kana misi yakatarwa naBaba vamene nesimba ravo. Asi muchapiwa simba kana Mweya Mutsvene auya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema napaJudhea rose napaSamaria nokusvikira kumugumo wenyika. Vanhu vaitaura naJesu vadzidzi vake anga atomuka kuvakafa Jesu auda kuenda kudenga. Mubvunzo waakabvunzwa nevadzidzi ndokuti zvimwe zvese maita anga atoita ministry yavaiona. Tokumbira siyai matigadzirisira nyaya yekuti vaIsraeri tisarambe tiri pasi peutongi hwevaRoma. Okay. Kunyange ministry yaJesu yaive yaratidza kuti kuva nhapwa yevamwe zvinorwadza. Asi Jesu anga aratidza kuti panyaya yevhangeri, vhangeri harinei nekuti uri werudzi rupi, ngariende kwese. But ivo vanga vachakabatikana kuti no, zvevhangeri nepfuma yekuziva Mwari ndeyedu sevaJudha. Ibvai matigadzirisira even politics dzacho neeconomy musati maenda kwamuri kuti murida kuenda. Okay. Saka Jesu haana kupindura nyaya iyoyo. Akatoziva kuti varida kuramba vaine kahu isusu vaIsraeri. Zvikanzi zvatinoda kutoita, toda kutoti muzowana simba rekuti hongu muchaparidzirana paJerusarema neJudhea rese, but toda kuti mutozosvika kuvaSamaria vamusingagyidzane navo, even kusvika kumugumo wenyika. Saka Jesu aita sokubvisa pfungwa dzavo pakurarama kwavaive vari muudzvinyiriri hwekudzvinyirirwa nehurumende yeRoma, achiisa pfungwa dzavo kubasa ravaifanira kuita. Exactly. Aivabvisa pfungwa pakubatikana nezvimwe zvemagariro zveikonomi nepolitics, achivaisa pfungwa kubasa kuendesa vhangeri. Chechipiri aivabvisa pfungwa kuti dzisarambe dziri muchechi. Okay. Because paJerusarema ndo paiitirwa zvese nemuJudhea. Alright. Saka mukutaura kwanhasi Mwari arida kubvisa pfungwa dziri matiri vateereri dzekungonoenda kuchechi musi wechechi zvopera. Arida kubvisa pfungwa idzodzo kuti tizoti Mwari arida kuti nyaya isangogumira kuti kuchechi kwedu tiri pachechi zvoperera pamaactivities echechi. Mwari arida kuti tibude outside the church. But kazhinji vanhu vanononoka kuona pfungwa iyi yekuti Jerusarema, Judhea, Samaria kusvikira pasi rese. Mwari zvaanogona kutendera akaona kuti vanhu maitiro avo echechi varida kungoconsolidata zvekuti ukatasa matimbobona kuti maprogramu anoitwa nevanhu pachechi anenge ari kungonzi tichaita social day, muzouya musi wakati tinenge tichigocha nyama, musi wakati muuye tine magrupu anenge achiimba. Ndekungoti ivo pachavo vanakidzwe. Saka Mwari handiyo pfungwa yaainayo patiri kuerenga Bhaibheri. Ane pfungwa yekuti tikaita zvinotibatsira kusimba pakutenda tiri pachedu pachechi, zvatadzidza zviya ngatibudei nazvo
tonodzidzisa vamwe. Saka endai pana Mabasa 8 verse 1 nevhesi ya3 to 5. Mabasa chapter 8 verse 1. Sauro wakanga achitenda kuurawa kwake. Zvino nenguva iyo kereke yapaJerusarema yakatambudzwa zvikuru, vakaparadzirwa vose kunyika yeJudhea neSamaria, vakasara vaapostora bedzi. Verse 3. Zvino Sauro akaparadza kereke achipinda mudzimba dzose achikakata varume navakadzi nokuvaisa mutorongo. Zvinavo vakaparadzirwa vakapotenyika vachiparidza shoko. NaFiripo wakaburukira kuguta reSamaria akavaparidzira Kristu. Zvakaitika ka vairamba vachingoita chechi paJerusarema. Yes. Asiwo vaudzwa kunzi paJerusarema zvakaipa here kuita chechi? Aiwa, vanzi munotoita, ndopamunotangira moendawo Judhea neSamaria kusvikira rasvika ivo vairamba vari paJerusarema. Mwari ndobva atendera persecution. Iya vari kunzi vaishungurudzwa vachibatwa vachitokandwa mutorongo. Saka papasapindike chechi. Vanhu vanga vakutotiza ipapo. Manzwa kwakaenda Firipo kuSamaria. Right. Kuya kwavanga vaudzwa kuti mukati Jerusarema, moti Judhea, moti Samaria. Right. Ivo vanga vasingadi kuendako, vaiti zvevhangeri ndezvedu paJerusarema. But Mwari akatendera kuti macircumstance avamanikidze kuenda kwavagara originally kwavaifana kungoenda. Saka pandaita nyaya imajeka. Right. Ndichitarisa maitirwo anoita chechi pasi rino. Pane pandakatomboti ndiri ndikati Mwari ndofunga ari kutendera zvinhu izvi nekuti vanhu vari kunyanya kuita machechi vangori pachechi. Havasida kubuda kunodzidza nevamwe. Muchirevei ipa? Mukatesa mazuva tiri kurarama chechi haisi kuitwa sezvayaita kare ka. Mwari anogona kutendera mapandemic iwo ari kwayo. Kwete kuti Mwari ndiye anokonzera hosha, but anotendera kuti zano raagara ainaro pamusoro pekuti vakawanda vauye kukururama riitwe. Ndichapa example yemumwe akandichaira foni. Chechi kumashuroko yaitwa vanhu vaitoenda kuchechi. Whether i5,000 maiungana imomo, whether muri 1,000 moita chechi modzokera kumba. Saka pandaiona chidzidzo ichi zviri kuita kunge zvinonzi muono wekudzidza nevasina kuya kuchechi wanga usipo. Saka hosha yakauya iriko iyi hatina watinogona kunongedzera kuti mararamiro atiri kuita ningi ndiye ane mhosva. Hosha dzese anotanga ndiSatani. Asi Mwari anonotendera kuti imise maitirwo ataisiita chechi aya. Pandikutaura kuti pane akandichaira foni akatonditi Pastor, ndakambozviedza zvekuita chechi nevana vangu ka. Apa tingori 4. Kamwe kamwana kacho kaduku, saka kuti uti waimbira wanamata waparidza tiri 3. Ndikati saka pakazoita sei? Saka ndakakoka vepa next. Murikuona zvakuita? Akakoka vepa next door. Kuti zvisanyanye kubohwa. Vaite zvechechi pamba pake. But dai chechi yaipindwa the normal. Aisambovakoka vepa next. Aingo ari tozogona itadzoka. Aitoti avo tongoti mutinamatirewo. Saka mamwe macircumstance Mwari anatendera kuti vanhu vavhurike, vaone kuti zvii zvatiri kufanira kuita. Vamanikidzwe kuenda kwavanofanira kuenda. Vamanikidzwe kuenda kwavari kufanira kuenda. Ndaona muda kutaura. Unoziva kuti pawataura ipapa unoona kuti iwo malockdown akaunzwa nedenda riri kweri akamanikidza vanhu kugara mudzimba. But vhangeri harina kumira kuenda. Ukatarisa ndo pakanyanya kufamba vhangeri nemasaisai. Very true. Vanhu vachitumirana mharidzo pamaWhatsApp. Vanhu vachidzidzwa muredhiyo, vachidziona pamaTV, zvekuti chero vamwe vanga vasina nguva yekutogara vachiteerera, vakamanikidzwa nemalockdown kugara padzimba. Because zvazvaita ka kwete kuti vanhu vese. Kune vekuti vengi vakangotyokera kushandisa magadgets avo kuita zvinhu zvinosotesa Mwari. Even nefoni mifananidzo yaanenge achiona. But chimiro chiri kwechi chakafosawo vamwe kuti vachitoona kuti but foni inogona kutoshanda kuti vhangeri rifambe. Pfungwa iyoyo ndoda tiitambanudze. Endai pana Mabasa 20. Endai pana Mabasa 20 muone pfungwa iyoyo. Toda kuti tichiona kuti vhangeri racho torifambisa nenzira ipi vateereri. Toda kuona kuti rofamba nenzira ipi mumazuva ano atiri. Mabasa 20 vhesi ya 20 ndo yatichaverengerwa namufundisi.
kuti handina kutya kukuparidzirai zvingakubatsirai nokukudzidzisai pachena padzimba dzose. Muchaverenga mavhesi mairi mozotaura. Pauro paaiparidza ari kuti aita door to door. Manzwa here maitiro acho, method yacho. Because tanzi endai kumunhu wese. Saka Paul aitoita door to door achidzidza nevanhu. Pane imwe pfungwa inokosha pana Mabasa 13 verse 36. Mabasa 13 verse 36. Mabasa 13 verse 36. Pane pfungwa imwe yatoda kubatanidza nayo pamaitiro aiitwa vhangeri naPauro. Verse 36 Mabasa 13. Nokuti Dhavhidhi wakati aita kuda kwaMwari parudzi rwake, akavata rufu, akavigwa kuna madzibaba ake, akaona kuora. David paakararama ari kunzi akaita kuda kwaMwari parudzi rwake, kureva kuti akatorarama utsvene hwaitoonekwa mugeneresheni yake. Ibatei futi pfungwa iyoyo. Tati Pauro pageneresheni yake aita door to door. Ndo mafambisiro aita vhangeri. Ndobva taona kuti David paakararama zvenguva yake mugeneresheni yake akaita kuda kwaMwari zvaitoonekwa negeneresheni yake. Hatimboendai pageneresheni yemadark ages. Daniel 11 verse 33. Daniel 11 verse 33. Verse 33. Vakachenjera pakati pavanhu vachadzidzisa vazhinji. Mirai makadaro. Nguva yemadark ages patakadzidza boka revanhu vainzi maWaldenses, vaiviga bhaibheri muhembe, vamwe voita bhaibheri rekuviga muchingwa chabhekwa kuti vagone kunotengesera munhu chingwa. Munhu paanotenga chingwa chiyakucheka obva ona mune bhuku raMateo. Vachiita mavhesi ekukrema nemusoro, vachiita vaitraya zvaienderana nenguva yavo kuti vanhu vawane vhangeri. Saka pfungwa yandakaona apa ndeyekuti generation yega yega ine kaitiro kainogona kuita basa raMwari kanoenderana negeneration yayo. Saka mati mimi pane nguva dzekuti vanhu vairarama zvinodiwa naMwari zvoonekwa nevamwe. Ndo nzira yemaendeserwo evhangeri munguva yavo. Koitawo vamwe vamabva kutsanangura vemadhark ages. Kwaito nenzira dzekukopa bhaibheri vachinyora neruoko, kurisonerera muhembe, kuriputira muchingwa. Dzaive nzira dzavaiendesa nadzo vhangeri munguva yavo. Ndo dzaitova best. Vaitonyatsofunga voona kuti tikaonekwa nebhaibheri tiri kurohwa kana kupiswa nemoto. Saka zviri best pandiri kuenda kumusika ngandise bhaibheri muchingwa. Pandichati kuna ari panext ngatichidya lunch, pandoti chikubheduro chingwa nepapa, pisi achatyora achabva anoona muine bhaibheri kumboverenga, handina chandine ndataura naye handiurayiwe. Ndo yaive the best method. Kondinyaitsinzwa. Saka muri kuti chero nguva ino yatiri pamuri kukurudzira vateerere kuti endai nevhangeri sekutuma kuri kuita Mwari, panotori nenzirawo dzekuendesa vhangeri dzinogona kusiyana nedzakaitwa munguva yana David yana Abraham nenguva yemadhark ages. Saka pandakuda pastor patinoda kupedza tiri muchaona ndichazokumbira vateri chindibatsirai munguva dzatiri our generation kana kuti these days. Pfungwa yekuti munhu wese asvikirwe nevhangeri ndo ichiri naMwari. Pfungwa yekuti vhangeri risvike door to door ndo ichiripo. But kwaita denda kune malockdown, kune social distance, munogona kupomerana urwere. But still Mwari ari kuti vhangeri ngariende door to door. Tinochidii? Vemadhark ages vaifunga zvinoenderana nenguva yavo. Kufunga kwenyu Mwari ari kuti todii? Because ari kuti door to door pindai. Ende dzimwe dzimba dzacho pastor ukada kuenda havavhure gedhi ravo, vane majuraho akakura. Taurai mumashoko mashoma zvamunofunga kuti ndo best method yatinofana kushandisa mazuva ano. Mazuva ano kune dzimwe dzimba dzekuti dzinenge dzakangoganhurwa nefenzi zvokuti munogona kutotaurirana. Uyo agere pamumvuri wake, uyo agere pamumvuri wake. It's okay. Imwe nzira iyoyo. Ndaiona iwana. Then kusingagone kufambika, because kune kumwe kokuti vachiri kufamba havo vanogona kukurukura, umwe akagara padandairo, umwe akagara pachituru. Ngaitwe futi kana ngaitwe iyoyo. Asi iye zvino izvi dzimwe nzira dziriko ndedzekushandisa masaisai. Tsanangurai pastor. Kushandisa foni
Alright, media evangelism. Unogona kutumira message paWhatsApp ine vhangeri. Unogona kutumira text message ine vhangeri. Unogona kutofona chaiko uchitaura nemunhu nevhangeri. Saka pastor, ndoda kubvunza mibvunzo nando, but mibvunzo yandiri kubvunza mufundisi ndeyekuti munyatsobata vateereri. Muri kuti here masaisai pamba pasingavhurwe gedha anopinda? Aiwa, kamasaisai anojamba jurawo. Munhu akatogara mubedroom make masaisai anopinda paWhatsApp. Muri kuti here tomboti kune makefew emalockdown, masaisai anojamba kefew? Ane kefew anofamba neusiku vhangeri richitoenda. Koiye zvinezvi kune kumwe kwekuti road hadzisi kufambika kana kuti kura una mari yebhasi. Masaisai anojamba bridge rakayeredzwa, anojamba rwizi oenda ikoko. Saka muri kuti masaisai anoenda kwese. Imwe nzira yatinogona kutotumira nayo vhangeri kwese kwainoenda. Ndandichingovabvunza kuti zvikujekerei kuti Pauro paaita door to door. Even today vanhu vaMwari tinogona kuita door to door. Media evangelism ngatidzishandisei. Isusu yatiri kuita mufundisi, vateereri yandiri kuita namufundisi Rodzi, tiri muno mustudio, inonzi mass media. Ndeyekuti masaisai ari kusvika kwamuri neredhiyo. Hatina pamwe dzimwe nguva mari yebhazi yekuuya kuti tionane nemiuso neuso. Asi shoko raMwari hanungona riri kutosvika kwamuri. Mamwe masaisai ari kuya netelevhizheni kwamuri. Saka munhu wese ari kudedzwa naMwari kuti tive vakachenjera, tiuyise vakawanda mukururama. Ngatishandisei nhare dzedu, malaptop nemamwe magadgets anogona kuita kuti vhangeri rifambe. Pastor, ndoda kukumbira futi vanhu. Zvandoda kuti muite vateereri. Vazhinji munoziva kuti ini naPastor Rodzi tiri veSeventh Day Adventist Church. Saka nhasi handinoda kutaura nevanhu vechechi iyoyo. Kana muri kuvateereri vanoteerera muri veSeventh Day Adventist Church, handimi vandiri kuadresa iye zvinezvi. Ndoda kutaura nedzimwe shamwari dzedu. Munotiisira message pafoni dzamuchapiwa namufundisi. Mongotiudzawo dzimwe nzira dzamuri kufunga nadzo. Munongotaura kuti vafundisi, nyaya inaMwari tainzwa yekuti munhu wese asvikirwe nevhangeri. Motaurawo mamethods amunoona ndo ari best kwenyu. Pane mumwe aisheya neni kuti mango dzakawandisa pamba pangu mwakaona. Ndinodedza vana vese muraini. Ndovapa mango. Pandinovapa mango ndine zvinyorwa zvandinobva ndati endai munopa ana mama. Muri kuona ari kushandisa michero yaainayo. Saka kwamuri ikokokoka tiri muzvimiro zvakasiyana. Mumwe une ngoro yaunopa vamwe, but paunovapa ngoro yako ameno maitiro munongosheyawo nesu. Munoziva zvakangonakawo kuti vateereri mushe nesu. Tiudzei mamwe mamethods amuinawo amuri kufunga kuti mufundisi, nyaya mataura ndaizeya, ndiri kufunga kuti inini ndichadai. Vapei nhare dzacho pastor. 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Ungayara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa Andichina zororo Dotsamira kune mwika Kandinzwe imi motiti Ninoku otungamira